muprofita wedu wenhema Passion Java Panganai by birth is back again achisungisa maloti X yaWindsor, but right now ari kudanana naHulumende. Panganai muprofita wedu wenhema kubira vanhu mari zvisingaite kuchechi achidedzera kuti bvuma kupusa muZimbabwe, akapusisa vanhu vakawanda. Right now ari kusungisa maloti mushure mekunge maloti akamutuka asi achimudza chokwadi chemhara, achimudza kuti iwewe ndiwe uri kuuraya artist muZimbabwe because uri kutenga maviews, tiri kukuona. Izvozvo ndo zvisina kumufadza because Panganai ndiye anodedzera kuti bvuma kupusa achipusisa vanhu vakawanda vakapusiswa vanhu veZANU-PF naPanganai. Handizivi guys munoti kudii nazvo, asi aidedzera kuti ane mari ane zvese, but the guy ended up akuonekwa kunana Cape Town kwachidriver maUber. Right now even muchato wake wakasheka, asi nenyaya yekuti akaudzwa chokwadi ari kurwadziwa, ari kudedzera kuti uyu musikana uyu mukadzi anonzi Maloti ari kundita inonzi cyberbullying. Chii chakadaro chinenge ngozi? Of all the people, Panganai haatombofanirwi kusungisa vanhu muZimbabwe because iye akatuka vanhu vakawandisa muZimbabwe, vana Winky D, the list goes on, vanhu vane mafollowings mahombe, asi hapana zvaakaitwa because unongoziva mega ndeweZANU-PF. Panganai anokudzai kuti saka muchaita sei. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi Maloti problem yake anotuka vanhu vakawanda, akatuka vanhu vakawanda. Ukatarisa vanake Timasomera, vana Holy 10, vana DJ Ino, vana DJ Ola, vese vava vana vachitukwa nezvinyadzi naMaloti. Maloti zvekuimba agona, anotofosta. Paakaenda kuna Windsor aiziva kuti Windsor anogona kuimba, saka naye aingodawo zvokuzama, but kuimba agone, akabva akaenda kuna Hulumende. Saka handizivi guys munoti kudii nazvo, asi ndonyaya iripo ndozviripo. Maloti spent the whole day ari mujeri nezuro, anogona kutongopinda the whole weekend kana kutopinda for a long time because sezvo asungiswa naPanganai anogona kungonosungiswa nevamwe vese vakatuka. Saka handizivi nomudididi. Thank you so much.